Isepas, imbe isepas. Nevose vagona kusvika panzvimbo ino, tapambiswa naMwari kusvika panzvimbo ino. Toda kungotenda Mwari nepurogiramu iri pakati pedu. Mumwe munhu dai agona kuponeseka mukati memasikati ano. Taona kunaka kwaMwari kuburikidza nerufu rwaSista Tendai. Zvatinongokumbira mukati memasikati ano, ngative nemwoyo mumwe chete, tigone kubatirana pamwe chete kuti tivige hama yedu murunyararo. Handiti despite zvese zvataita naye, tichitamba naye, tichiwadzana naye, zvakanga zviri mukati mekufara. Asi kana tasvika panguva yakadai, newewo chakusvikirawo, ngatigonei kudzamisa pfungwa dzedu, togona kunamatira mhuri, togona kunyaradzana pamwe chete nemhuri, tigone kuita zvinoita kuti Mwari vagone kufadzwa nazvo. Saka tasvika panguva ino yatinopa baba, tina elda vekuchechi vatinawo pakati pedu, vagone kutiisa mumaoko aMwari, vagone kutibatsira. Newewo pari kunamatwa, ivavo nembo yekunamata, mukana wekuti ugonwe kunwa zvauri kunwa. Kune atori paoxygen, ari pakoma kuti dai ndagona kunwa mvura, asi iwewe uri kuita hako nguva yekutamba. Saka kana kwakunamatwa, torai nguva yekunamata iri very special pamberi paMwari, kuti pano mumwe munhu achagona kusangana nenguva yakadai yasangana naSista Tendai. Saka gadzisa ukama hwako panguva yekunamata, imbonirai zvese zvamuri kuita. Ungagona kumikisa nekuita zvese zvauri kuita, asi mumwe munhu ari kutochemerawo nguva yakadai. Saka kana tawana nguva yekunamata, newewo isa mweya wako pamberi paMwari, Mwari vagone kutibatsira tive neupenyu neukama hwakanaka naMwari. Ngative nerunyararo. Eudhanda akuisa nguva ino mukati maoko edu, kutibatsira tigone kukotsa musikana panzvimbo yakafanira. Ndiwa baba vari kumusoro kudenga, Mwari wamasimba ose, tiri panzvimbo ino tauya kuzoradzika mwanasikana wedu, chiwanikwa chionekana naye. Taifara hongu, taiwadzana, asi zvino yasvika nguva yokuti achiwanikwa temuchimuisa panzvimbo yake yekuzorora yekupedzisira. Tinokumbira baba kuti mutitungamirire basa iri sezvamakangoita kubva pakutanga kusvika panguva ino. Kasi zvino takuisawo mhuri mukati meruoko rwenyu. Tina amai vari pano vasiyiwa vari voga, tine vana vasiyiwa. Tinokumbira kuti muvanyaradze murimi. Kune veukama, kune shamwari dzavaiwadzana nadzo, kune vavakidzani, vose vanonzwa kurasikirwa panguva ino. Asi takumbira mweya wenyu kuti uchivabata, uchiwanikwa uchivanyaradza ivo.
sevanhu hatikwanise kunyaradzana tachibvumirai shoko renyu kuti ruwanikwe riri pamberi pedu tanyengetera nekusiya izvi zvose mukati mezita raishe wedu Jesu Kristu muponesi wedu. Amen. Vanodikanwa, chinhu chatisanganisa pano masikati ano hachijairike. Nyange mumwe nemumwe akapinda mukati matambudziko aya ekuti arasikirwa, kana unga arasikirwa nevanhu vangaite 3 kana 5 panguva imwe chete kana 6 kana chii, haambofa akati ndajairira nhamo. Nekuti nguva yose painosvika tinonzwa kuvhundutswa, nguva yerufu parunosvika parunogogodza tinonzwa kudedera, tinoshayiwa simba, asi mumwe chete anoti simba radza ndiMwari. Naizvo masikati ano ndikatinzwa kuti shoko raMwari rinoti chii. Tikariverenga kuna Job chapter 14 pandima ya1 ana 2 anotiye munhu akazvarwa nomukadzi ana mazuva mashoma azere nematambudziko, anobuda seruva ndokusvava, anotizawo semumvuri. Vanodikanwa, sira kuti Mwari vakanga vatoona mazuva aya nechekare, vakaziva kuti nyange akawanda sei angozi azere nematambudziko. Nhasi uno tinoshayiwa rugare nekuda kwezvakatipoteredza. Dzimwe nguva tinoshayiwa chokudya, tinoshayiwa chokupfeka, matambudziko andosangana nesu. Kasi kwatinofana kutizira ndekuna Mwari. Tofana ngoyeuka kuti pane nguva yatinofana kumunamata, tofana kumutsvaga nguva ichiripo, tofana kugogodza pasuo rake, nokuti anotaura muna bhuku raJohani chapter 3 pandima ye16 kuti ani naani anowanikwa ari anodana kuna mwanakomana haazofi kasi achava neupenyu husingaperi. Saka naizvozvo tofana kutsvaka tenzi achiripo kuti atibatsire uye kuti atinunure, atichengetedze kuti atitungamirire. Amen. Tichakumbira zvino kuti tiive rwiyo rwatokwanisa kubatana pamwe chete, vanodzikisa mutumbi vachidzikisa mutumbi. Chiorekedzo kwandiri. Kambuaka uremu ngoya yakwa nanyebiwa baranora mungu yake ya nasiwa And bro, one person.
Hakuna cha kuita. Kama ni mwari alipo. Kuna mwari. Chengete. Kau dah punya ada bana. Mutsene vari kudenga tinokokai zvino patakusvika panguva yekuda kuonekana nemudikani wedu. Chiuyai mutinatse, chiuyai muticheneso. Naizvozvo mukati meizvi tinoti ivhu kuvhu, guruva kuguruva, dota kudota. Muviri tinokumikidza mukati mezita raTenzi Jesu Kristu uyo akautenga neropa rake pamuchinjikwa. Amen. Mwari vari kumusoro tinokutendai nekungopai mbiri kuti matisvitsa pakupedzera basa iri. Tiwanikai muchifamba nesu muchitungamirira pachabva pano takudzokera mukati menyika yedu. Isai kunyaradza kwakakodzera mukati memhuri yose. Kune vari kufamba nzedo fupi kana refu, tiwanikai muropafadze murimi. Pane zvose tinongotsvaka kunyaradzwa nemi. Tipai zvose kuburikidza naTenzi Jesu Kristu muponesi wedu. Amen. Amen. Zvinotakwisa basa iri kune Rokama. Toda kutenda mukati memasikati ano nepurogiramu yanga iri pakati pedu yakagona kubatirana pamwe chete kumhuri yachina mhora. Tinoda kukutendai nekuya kutsigirana nagogoza rima papurogiramu yanga iri kurwadza zvakadai. Mangwana tichange tiine meeting yemhuri yachina mhora, tisangane nenguva dza3 o'clock panzvimbo yekusangana tigone kukurukura maererano nepurogiramu yedu kuti ienderere mberi. Vanouya nemari, vamauya nemari dzenyu, vachauya vachitsigira purogiramu iyoyi, Mwari vakukomborerei tikuridzirane tigone kusangana papurogiramu yakadai. Nguva iyoyi isati yatisvikira tizogona kubatsirana pamwe chete semhuri. Mwari wekudenga atinyaradze, anyaradze gogo nemhuri nevazukuru. Mwari vakuitirei zvakanaka. Vese vauya maraini akatikomberedza nehama neshamwari, toda kungokutendai. Mauya kuzotibatsira kuchema hama yedu, sisi vedu, pamwe chete nemwana wedu. Tendwai naMwari kune vavakidzani vaitamba naTendai. Toda kukutendai zvekare, makava nenguva yakanaka zvikuru mukatamba nehama yedu, masvika pakurongedza hama yedu panzvimbo yakafanira. Mwari wekudenga akuropafadzei, murambe muchiita zvakanaka zvakadai. Pakupedzesera kwazvose, Sahwira mukuru toda kumutenda zvikuru venyaradzo vagona kufamba nesu nekudzokera nesu. Mwari wekudenga akukomborerei, murambe muve nemwoyo wakanaka mukusaitirei isusu toga, mugoitirawo nevamwe vatawirwa nedambudziko rakadai. Pakupedzesera kwazvose, tose tinoshuvirwa kuti tidzokere kumba tinosangana nekudya kwemasikati. Mwari wekudenga atiropafadze, atiitire zvakanaka. Ngakava nebopoto ngazvive pakati pedu, tigone kufara tichiita murunyararo paupenyu hwakararamwa naSisi Tendai. Mazviitai vakomana, uyai tibatsirane kukushira.
Diva. Sorry baba, muda kuti picture sida kumboita picture yemakuzi. Pasi manzi nditore picture yemunhu mozoitumira muda kuti ningirire. Aiwa. Ndikuda kutora iwe ucheri. Utochera iwe, ndikuda kutora iwe. Tobotsura masura aripa maese. Asha Pinas David Roma Rabatab. I said no more. Rabatab time. And awa tuzitaura. Mira ndimbotsira maruwa papisi mwana. Ebu. Bisa masora isa. Asha Pinas. House school. House school day. House school. Wana ba Asha Pinas ngomba Rabatab. Kuba yasema blango. Nike bay wasi. Yeah. Bazara wani chike. Yeah. Asha P. Kago yes Bolinja. House school day. Pese umwali. And was on. Ndikubero, and was. Ndikucheka kahle. Eno kana kurodu. Ndingasora kalipa. Acha bien. House school day. Bolinja unokuti usikaziva kuti masora anozwasi. Chena ndorasa apa panofamba nemotari. Akanabo pane mauswa. Inorasa panoraswa mauswa. Uswapo. Ngochipata ka1. Zasara ka1 chete. Wopane mamwe paside futi. Tanga wamborasa yawo. Man Bolinja. Yeah. Kanda ipapo. Apo. Come Man Bolinja. Kan man Bolinja. Come uya bize masora. Uya Bolinja. Wasiya butsi yako kama. Kan Bolinja. Kana. Fira mahara Bolinja. Kila mahara bana. Bolinja, ngopedzisa. Fungira mati. Zamatora bana. Yes bana. Good one. Ikako. Nopinda kamu system. Abaotote kukuta seko Bolinja. Wakubvizira imba yangu yandakahwanda nayo. Yes. Awubisa maruwa papesi nzungu. Yes, papesi nzungu. Kesi Mwale. Born 1967. 1967? Takasiyana wani. Imiri 68. About 20. Unogona kutoshaika danga sina kubvisa unoshaika. Isapa side ubvise. Isapa side. Kesi Mwale. Anjani? Kesi Mwale. Anzi ngomothi mothi. Man Bolinja.